Right, mastreets esocial media ima ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndiri bhosi also ndiri ni referee mugame rachona. Aya ndoda kuti ndimborefera nyaya yaMoira Knight handiti naSir Colors. Pane nyaya yavazukuru iripo yandoda kuti ndinge ndinokuzivisai mashoko ari kutaurika this couple yakanga iri mbori couple but pavakadi vakarambana zvavo. Chimboteererai mashoko anotevera. Kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Ndichida kukutendai nesapoti yese munopa paSaint TV. Basa richienda mberi. Inzwa ukangonzwa kuti pfirinyi avasi anko. Mupe mpama. Mupe mpama muzukuru usatombomurege because munhu anenge akuda kutojairira dare. Handiti so Moira Knight akabva anyorawo mashoko awa ari panapa. Ndo mashoko aMoira Knight awa ari kuratidza kuti ari kungotaura chete kuti zoni Sir Colors haasi kuchengeta mwana wazukuru. Hanzi Sir Colors mukamuona achionererwa nekudii zvese zvaari kuita izvi, haasi kugona kuchengeta mwana wake, mwana wavo waMoira Knight nani naiye Sir Colors. So hamena kuti munozvoonawo sevazukuru kuti nyaya dzemwana ndo dzinowinzwa nadzo. Macelebrity so nemasocialites awaka unoshava brands avo dzinoita sei. Dzimwe nyaya dzekuti munofanira kungotongana kumisha yenyu handiti, nyaya dzamunofanira kungotongana kumainbox kwenyu kungotiudzana kuti shamwari chimbotenga mukaka wemwana, chimbotengawo porridge remwana nemapampers. Unoenda nazvo pasocial media kuti zvigodii chaizvo. Unoudza the next person ameno vazukuru kuti munozviona sei nyaya dzachona idzi. Ndo chandangondiuya kuzivisai kuti aiwa Sir Colors ari kunzi naMoira Knight haasi kugona kuchengeta mwana wake. And munozviona sei kuti zviri right here kuti zvinge zviri zvinotaurwa pamaplatforms esocial media. Ndo chiri kupisa pari zvino. From Uncle Zain, the only Zimbabwean uncle, totaurirana kucomment section chiti much love.